apa pakafamba Jesu. Aleluya. Amen. Saka chamukumbira vane matestimony. Tipomhanyidzana hatina nguva yakareba. Aleluya. Chamukumbira less than 5 chete vanhu vachibuda. Amen. Anotaurwa inini testimony yangu nofanga kutoitaura muimbe yaJehovha. Aleluya. Ngotarisa pedzo vangu nayo uno testimony. Ayo kana asina mvoti ndosaka zvichidaro. Haleluya. Amen. Ukufara here nhamo. Amen. Hansiona face ni asikufara. Ukufara here. Amen. Ndio pray ni kufara kwangu bitte. Yes. Ndao yo mbere penyu ni just go yawo. Yes. Ndakona kubata kwa mwari. Hansi ndombona kubata kwa mwari kuri momba muno. Amen. Kana muchudzwa tinona kunge zvisingaiti. Yes. Zvine nguva yazvo. Usawane kunonokewa nechimbo ufunga kuti hatisvike nguva. Dzidza kumirira. Kumirira kwakakosha. Ini ndaiva ndine mhosva yakaipomerwa. Mhosva iyi yaifanira kutondipinza mujeri zvemakore anokwana 12 years. 12 makore. Adoti makore 12 handiziva kuti ndisikana ane 12 years muno. Kuna ndisikana ane 12 years, kuna 12 years muno. Kofezi nguva yokuva kredzi suka mwana suka kubva mwana achiberekwa kuti 1 kusvika paana vari muri mukadzi sibofungewo kuti zvinhu zvakamira zvakadii. Ndakauya kuno ndakokwa nemudzimai wangu zvikanzi ha imbouya iba mwana timbona mata tiri tese handimboziva kuti ndakapedza kuna mata riini. Ndofunga ha zvitori matenesi chaiko kubeki. Takauya kuno tikanamatirwa nafadha kana muchikuya ukazuva rakanzi munhu wese ane mhosva yake gauye kumberi muchikuya kwabereki. Yes. Takauya ndikamirira pamberi penyama takawanda tikabatiswa chigubhu apa chemvura zvikanzi mhosva dzedu dzaita se dzapera. Bati kana uchizvinzwa unoti ha chigubhu icho chanangobatiswa zvinomonzi mhosva yapera mhosva ana anenge achiita sei ichimova haisi nyore unopinda mudare. Ndakaenda Musapeti April. Mosha inanda ane gore chitende kutiza. Ndikanobatwa mbiti sumu, ndikadzoka ndikadzimukati. Musapeti April ndichisvika. Zvaiza vanyore. Kubva kumba hana kurara usiku wese. Ndonga dzimai yangu kumurira. Zvanga zvakaoma kuchida kumana mangwana. Hey! Musaka ina ndonga vapfeka magauni vaya. Uchona vamwe vachipinda. Vachitonyura. Ndaka tsata topinda mukoti. Ndakaenda na baba na mama pachinhoyo kotsi satapinda mukotsi ndakangoona chipaka motikariso zvikanda baba chora mapepa ari papa enda unofotoko papa paroja ngaipa next mchao ndikati ha baba wamutitumatuma futi kufamba famba futi akuma ona anenge chiova ndakangodzika motika mapepa namhanya vanoti kufotoko mapepa. But ndichidzoka ndakangoona mangari wangu uyoya akamira nababa vari kuseri kwemotikari kwandiutira kunze kwekoti zvakafana newayayo muri kunze kwewaya nokunopaka motikari ndakangoona angonotomoko wega angotaura ndizive zvaaitaura ha akazvidukupisa murume mukuru wandaiti inozi jaiti ende ane mbiri but pamberi pababa namhama ndakaona munhu achingotaura akangozvidukupisa. Ida dzoka nemapepa ndakatya kusvika padhuze nababa namama ndakapfuurira nemapepa ndikanomira kumberi uko kachii chiri kuitika ichi ndichingonomira kumberi uko ndakabva ndanzi nababa uya kuno ndichidzoka pana ndanzi nababa uya kuno ndakangonzi udza baba wakamira apa kuti sori kuti sori ndawedza ndikutaura ungo wati sori ari baba handambotaura more than a minute ndakangoti sori henu zvikanzi ha wafunga kukuregerera. Babsiyo ndakasi apepita mukoti. Yes. Ati mukoti sori chete. Ndakaona kubata kwamwari. Ende upenyu hwangu. Chinonzi kunamata chakakosha vabereki. Ende musadherere mwari wamutumwa wangu. Musafe makadherera. Amen.
I'm going to go to the house. Yes, I did.